Development tinoshanda nevechidiki vari kuHopely nekuShoko nzende tinoita maprogramu akasiyana siyana nevana. Tinoshanda nevana vari muzvikoro, tichitangana nevasikana tinodzidzisa nenyaya dzemenstrual hygiene education. Takaona kuti vana vechisikana vane ruzivo rushoma maererano nenyaya dzemenstrual hygiene. So seriousness development tinoita masessions edu tichipa ruzivo kuvana. Patinenge tichiita masessions aya tinoshandisa mamaterials atinenge tichiratidza vanasikana kuti izvi ndo zvaunoshandisa uye nekuita demystify mamyths nemamisconceptions anenge ari around menstrual hygiene. Ndinofunga vamwe makambonzwa kuti anzi kana uri panguva iyoyo haufaniri kubikira vanhu sadza, haufaniri kuita zvakadai. So ndo patinenge tichiudza vanasikana kuti aiwa hazviziri izvo, inyaya yekungoti wakura ende unofanira kungozviimbresa ende unofanira kuva nehygiene yaunenge uchipractice panguva idzodzo. Vamwe vatanga kuita maprogramu iwayo ekushanda muri kuona kuvanasikana. Kubva patakatanga kuita maprograms aya takaona kuti chekutanga iyi program yakagamuchirwa zvakanyanya nevanasikana vari maschools, uyezve vakaratidza kuappreciata ruzivo rwatiri kuvapa. Saka vave neruzivo rwavakutangawo kuita mukati mekurarama kwavo nerwavakupo kune vamwe vanasikana vanenge vasara kuziva. Saka izvozvo zviri kuratidza kuti pane shanduko iripo, uyezve kunyangwe nenyaya dzedrug substance, kunyangwe nenyaya dzemaintergenerational relationships, zvakuratidza kuti vana vechidiki vane ruzivo ende vane kodzero dzavo dzavakuziva dzavakuita. Nhasi tiri tichidzidziswa nezvemadrugs, kuti madrugs akaipa, uyezve madrugs kuti anozotikanganisa mukati meupenyu hwedu nekuti tisu mauta mangwana, tisu tine ramangwana rakajeka. Uyezve tichidzidziswa nezvemaSRHR nezvegender based violence, kodzero dzavo tichivadzidzisawo masexual reproductive health rights avo. Kune ishu tiri kunetsa yevana vari kushandisa zvinodhaka. Saka mukati mezuva ranhasi it's an opportunity yekuvadzidzisa kuti hazvina kunaka nekuvaudza dzimwe nzira dzavangairarame nadzo apart from kuabhusa madrugs.